Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Nezuro ndakati ndapedza kurekodha imwe confession yasekuru avo vakati ivo vainge vambori tsikamutanda. Ndakati ndapedza kuverenga confession iyoyo ndakati ndava kuda kurara, so most of the times tinongorara ndakavhura window because the bedroom window is facing this other highway, saka motikari dzichingodarika, so I just enjoy that. Ndinowanzo kurara maketen akavhurika, saka ndakati narara ndopa ndakangoona sort of like wardrobe yakaita kunge madhoo ewardrobe akavhurika and makabuda munhu muwardrobe. Munhu uyu aita sekunge ainge ari munhurume akandidzipa munhu iyeye. This happened ndichangobva mukuverenga confession ya ndakanyora kuti ndaimbova tsikamutanda. If you did not watch that confession, yenge yakanzi ndaimbova tsikamutanda kuuraya kwatakaita murume wekuCanada. Ndo confession yandainge ndabva mukuverenga iyoyo when I went to bed. Zvakaitika ipapo ka, it was so scary. That is what happened yesterday. Rekedza itibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years kuberekwa. Ndakazotoudzwa iro rino gore pandakatanga kuendawo kumasowe kuti ndakagadzirwa namai elder vekuchechi, ndo vakandigadzira kuti ndisazokwanisa kuroorwa nekuda kwekuti vaindiita bhiza ravo. Elder ava vainge vari muroi. It is very dangerous mukoma zvekuti munhu ongokuti nekuda kwekuti ane mari ndikuda kuti ndinge ndichimbogara nemwana wako. Vabereki vangu vakatofara chaizvo apo vakanzi naamai elder vainge vachida kumbonditora kuti ndinge ndichimbogara navo because mazuva acho iwawo maid wavo ainge achirwara. Saka elder ava vainge vakaromba nemurume wavo uye zvekare vainge vachiroya. Saka maid wavo kurwara kwaainge achiita, zvikwambo zvavo zvainge zvisisina munhu wekuti zvaikwanisa kupota zvichirara naye. Saka vakabva vachizoita sekunge vanoita mwoyo wakanaka, vakabva vachizotaura nevabereki vangu. Vabereki vangu vakafara chaizvo, ndokubva ndachizotanga kugara naamai elder nemhuri yavo. Saka kubva zuva randakatanga kurara pamba paamai elder ndava kugara navo semushandi wavo, ndopandakatanga kurota hope. Ndakarota hope ndichitorwa namai elder nemurume wavo. Vakabva vachizoti vainge vachida kuenda neni. Ndikati munoda kuenda neni kupi? Vakanditi ko hausi kuzviziva here kuti nhasi izuva rako rekuroorwa? Ndikati nhasi ndiri kuroorwa, I do not understand. Vakabva vanditi hongu, nhasi izuva rako rekuti uri kufanira kuti unge uchizoroorwa. Saka mukomana she ndakabva ndachizoona tava kufamba, takafamba tikabuda mumain house ndokubva tachizoenda kucottage. Pamba apa painge paine cottage, saka cottage ikoko sevanhuwo vechechi taingotiwo tikasvika pamba pavo taifungidzira kuti kucottage zvimwe kuda kunogara gardener wavo kana kuti someone else. Saka kucottage uku kwainge kusina munhu anogarako, ndiko kwavakaenda neni kucottage ikoko. Vakabva vachizonondipinza mucottage. Ndakashamisika kuti pavakandipinza mumba ivo vainge vasingadi kupinda. Ndokubva ndachizoona kuti ndainge ndakapfeka hembe dzemuchati, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa, asi dress randainge ndakapfeka remuchati rainge riri reblack. Ndikati nai mai elder, makambomuwana kupi munhu anonzi anochata akapfeka dress reblack? Vakangoseka vakati chipinda mumba, murume wako akakumirira. Zvechokwadi ndakapinda mumba. Mushure mekunge ndapinda mumba ndopandakaona kadhara kainge kakamira pambedha. Kadhara aka kakabva kati mukadzi wangu wauya
ndokubva akatotanga kutorara neni. Kubva ipapo ndopandakatanga kuita dambudziko rekubleedha nema-irregular periods, ndo zvainge zvoitika panguva yacho iyoyo. Saka ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, akangotanga kungondisema. Kuda kwevhiki 2 or 3 ndokubva atoroora umwe musikana wemuchechi watainge tichinamata naye, aizivikanwa nemusikanzwa kuti ane musikanzwa, but akatomuroora. Iro gore iroro raakamuroora kwava kutochata. Aita sekunge munhu akatogarwa ende ainge achida kungondiwachisa. That was when pandakatanga kupindawo marelationships ende ndainge ndava kusapfimbwa nevakomana, ndainge ndichingopfimbwa nevarume vevanhu chete. Handina kumbogara ndakazombodanana nemukomana anenge asina musikana kana kuti murume anenge asina mhuri yake. Ndakabva ndachizoya kuJoburg. Ndauya kuJoburg ndakaedza kupindawo mumarelationships akasiyana siyana, ndichiona kuti hazvisi kana kumbofamba. No matter how hard I would try, but hapana kana chainge chichimbofamba. Ndainge ndingori wekungorwadziswa mumarelationship. Saka ndakazongogomisidzirawo ndaita give up, ndikabva ndati kana zviri zvo zviripo hapana zvandingazviita. Saka ndatongova munhu wemujolo chete, ndainge ndava kungoita zvemujolo, nothing else. Saka ndakazoti ndaenda kumasowe ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndakagadzirwa. Ndainge ndiri bere raamai Elder. Saka amai Elder ava vakazofa. Ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kumusha nekukasika ndonovaudza. Hanzi kungovaudza chete kuti ndisunungurei, handichadi kuramba ndiri bere renyu. Hanzi ndaibva ndachizosununguka same time. Saka ndakaverengera ndikati ndichazoenda kumusha sezvo zvinhu zvacho zvainge zvisati zvabatana. Mukomanashi vakashayika apa ainge achindibatsira. Akati ivo vega ndivo vanokwanisa kundisunungura. Saka chandiunza pano ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ameno kana muine vanhu avo vamunoziva vanokwanisa kundibatsira, iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa. Hanzi munhu anokwanisa kundisunungura aikwanisa kundisunungura, hanzi akafa. Ndo anonzi Mawani. Kana muine kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuendawo kuti vange vachinobetserwa, you can tell me or you can tell her in the comment section. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine nyaya yangu iyo yandiinayo. Zita rangu muchanditi Agnes, uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Chandiunza pano mukomanashi, ndine testimony yangu iyo yandiinayo. Ndinonzi ndakambofa 10 minutes, uye zvekare kutori ne time of death yekuti ndakatombofa and I came back. Mukoma, iyi ndiyo nyaya yangu zvakaitika when I was declared dead, uye zvekare apo pavakatodzima oxygen machine, asi nenyasha dzaMwari ndichiri kurarama. If you do not believe in spiritual battles, zvimwe kuda nyaya yangu inokwanisa kukubatsira, kukuvhurawo maziso, nekuti the spirit world, it is very real. Saka ndakakurirawo mumabvuku muHarare. Amai vangu vainge vaine hanzvadzi yavo avo vainge vaine mari, vandichati Sekuru Tonde. Sekuru Tonde vainge vasina kumbogara vakaroora, uye zvekare vakafa vasina kuroora, vasina mwana, asi vainge vaine magirlfriends akawanda. Sekuru Tonde vainge vachigara kuBorodale, vainge vaine mabusinesses akawanda. Mudzinza rekwaamai ndivo vega vainge vari mupfumi vaine mari. Saka vaingobatsira wavanenge vada, ende vaiwanzo kuti wacho wavanenge vabatsira airwara kusvika pakufa hwama dzaamai vangu. Saka vanhu vainge vachiti
Sekuru Tonde ava vainge vakaromba. Sekuru Tonde ainge ari munhu uya aifarira kupfeka nekuita sekunge he was a black American. Vaiti kana vakauya kumba kwedu kumabvuku vaitouya neshamwari dzavo vakaita convoy, vaingofamba nemabenzi oga ende vaingopfeka sema black American. Amai vangu vainge vasingambovafariri zvachose ende vaiti kana vakapiwa mari, vakasiyirwa mari, kana kuti isusu tikapiwa mari nasekuru Tonde zvaizototirwadza because vaibva vachizotora mari. Vaiti kana vatora mari iyoyo mukoma vainoiflasha mutoilet, mari yatinenge tapiwa nasekuru, vachiti mari dzake imari dzeropa, dzinonhuwa ropa. But nekuda kwekuti ndainge ndiri mwana mudiki, inini sekuru vangu ndaivafarira. Vaiti kana vakauya vaindivigira matoys, mabarbie dolls, ende vaiva munhu ainge aine mari. When I finished secondary school, vakabva vachizoudza amai vangu kuti vainge vachida kuti ndige ndichienda kucollege ende vainge vachazotobhadhara mari dzacho dzaifanira kuti dzinge dzichizobhadharwa so that ndige ndichienda kucollege. Ndakaona sekunge amai vangu vainge vaine utsinye. Amai vangu vakaramba vakati hakuna zvakadaro, zviri nani kuti unge uchitsvaka nyangwe basa remumba than kuti ndinge ndichigamuchira mari yaTonde. Ndakatsamwa ndikachema ndikati asi mama muri kundiitira utsinye, dai maenda mukanopiwa mari nasekuru, ingawani sekuru vanobatsira vanhu vakawanda, asi mama vangu vaingoti sekuru vako havabatsire munhu mahara, kana wavanenge vabatsira munhu yeye anobva afa, vachitondiudza zvose zvakaitika kune hama dzavo idzo dzakazofa mushure mekunge dzapiwa mari nasekuru Tonde. Saka mai vangu vakazoshayika. Amai vakati vashaika mainge muri mugore ra2015, tainge titori parufu rwaamai. Saka sekuru Tonde hamene zvavaingoita, so kamwe kakungoganza kavainge vachiita apa. Mama vangu havana kumborwara kwenguva yakareba, vakangotemwa nemusoro ndokubva vatofa. Saka sekuru Tonde vaingova nekakuganza nekakutaurisa kavainge vachiita, vachida kungotsvaka vanhu kuti anondipindura ndiani apa. Ipapo vainge vava kufamba nemabodyguard, vakatanga kutaura zvavainge vachinzwa kuda. Vakati vanhu imimi munonditi ndine mishonga asi mari dzose dzandinadzo imari dzeziya rangu, ndakashanda ini ndikadhila nevanhu, vachitaura mazita evamwe vanhu vatori nemukurumbira vanoita zvepolitics, vachiti ndivo vakavapinza muchigemu chekutenga nekutengesa goridhe, magasi nezvakasiyana siyana. Ende vainge vachitoganza vachiti all of you have benefited kubva kwandiri asi you do not respect me. Ipapo mukomana acho vakabva vachizotarisa kwandiri vakandinongedzera vakati, iwe Agnes uri stubborn saamai vako, unofungidzira kuti minamato yaamai vako ndo inokwanisa kukuchengetedza here? Let us see kuti minamato yako iyoyo yaunofungidzira kuti inokuchengetedza ichakuchengetedza. Ndo zvavakataura. Vanhu vose vakangoshamisika nazvo because ipapo mukoma isuwo tainge takatogara somewhere else sevazukuru. Ipapo pavainge vachiita dare remhuri, but vakatongonongedzera kwandiri. Saka mushure mekunge vaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu, life yangu yakatanga kusafamba zvakanaka. Ndainge ndava munhu ainge ava kungogara achingorwara nguva dzose, uye ndainge ndichiti kana ndikawana basa ndaibva ndachizodzingwa because ndaikwanisa kuti per week kubasa kwacho ndinoenda kana ka3 ndichingorwara chete. Ndaigara ndichingotemwa nemusoro. Ndaiti kana ndikatanga kubuda mututu, ndaibuda umwe mututu wekuti ndaizadza kana bhaketi rose ndichingochururuka mututu, ende ndaigara ndichingorota hope dzandairota dzainge dzichindityisa. Ndairota umwe munhu anenge aine jira regreen aiuya kwandiri. Munhu iyeye aiti kana auya kwandiri aibva achizondisunga, aita sekunge ari kutamba neni, obva amonera jira iroro regreen pauro pangu. Aiti kana amona jira iroro regreen pauro pangu obva atanga kundisunga zvekuti aizosvika pakundidzipa ndinenge ndava kusakwanisa kana kufema. Ndaiti kana ndikamuka ndaimuka ndakaparwa
mumakumbo mangu kuita sekunge ndinenge ndaparwa neketsi. Ndopandakatanga kurwara ipapo zvainge zviri very serious. Ndaiti kana ndikaenda kuna chiremba chandaita ndechekuti ndaingopiwa bed rest ndobva ndanzi ndine stress. Saka ndakaramba ndichingonzwa pain munyama dzangu. Vamwe dokta vakanditi kana ukaramba uchingofungisisa sezvauri kuita, ziva kuti the next thing that is going to happen uchabatwa nestroke. Muna 2018 ndainge ndava kungogara ndichingorwara nguva dzose, ndichingogara ndakarara ende ndichinzwa kuti nguva yekufa yainge yasvika. Ende munhu kana wava kuda kufa unotozvinzwa munyama dzako, chikafu unenge wava kusada kudya nekuti body yako inenge yava kugadzirira kufa. Saka murume wangu akaedza zvose, kamari kashoma katainge tiinako kainge kava kungoperera kumadoctors, maprofita, tichienda kuzvipatara. I was eventually admitted kuParere Nyatwa. Akaita matest ose akadzoka ari negative. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti waenda kuchipatara uchiti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzopona, asi waendako kuchipatara wosvika woudzwa kuti you are okay, but unenge uchitorwara ndikatonzi everything is okay. Wotonzi ngangopiwa bed rest, mangwana wotomuka uchitonzi discharge. Hausi kurwara, it is just that iBP yakangokwira chete. Ndainge ndava neproblem yekuti ndaipota ndichirotomoka uye zvekare ndichingotaura mamwe mazita evamwe vanhu vainge vasingazivikanwe nemurume nehama dzangu. Ndaiti kana vekuchechi kana vakauya kuzondinamatira, fellowshipping with your church members, it is very important. Kana mukanzwa zvichinzi pane any church member that is not feeling well, kutongoenda muchinomuona zvinobatsira, because munhu iyeye anenge akatosungwa dzimwe nguva, asi imi sehama muna Ishe Jesu Kristu kana mukaenda muchinomuona zvinotobatsira. Ndaiti kana vanhu vekuchechi vakauya kuzondiona, ndaiona mimvuri iyo inenge yakandikomba. Vaiti kana vapinda vanhu vekuchechi vava kutanga kundinamatira, especially vamufundisi vaiti kana vakauya vari ivo, mimvuri iyaya yaibva yachizotiza yobva yahwanda pasi pembedha. Ipapo mukoma kana kutaura chaiko ndainge ndava kusanyatsokugona kutaura kwacho, ndaingokwanisa kungogomera chete kuti ndinge ndichiudza vanhu kuti ndo zvandainge ndichiona. Ndaiona mimvuri yainzvenga vanhu vekuchechi yobva yapinda pasi pembedha, ndainge ndisingachakwanisi. One night mukoma ndakanzwa nzara, ndikamuka ndikakwanisa kuudza murume wangu kuti ndainge ndanzwa izwi rainge rataura neni. Ndakanzwa izwi kwarakabva nako handizivi zvangu, but izwi rakati nguva yako yakwana, nguva yako yakwana, nguva yako yakwana, nguva yako yakwana. Munhu uyu airatidza kuti kwaainge ari kure neni achiita zvekudanidzira. Saka ipapo ndakabva ndachizoudza murume wangu, akabva achizofonera vamufundisi kuti ndo zvainge zvaitika. Vakati fear not, the devil may write the date, but unofanira kuti ungochiziva kuti kalenda yekufa kwemunhu Mwari ndivo muridzi wayo. The devil will never set a date for you. Ndakabva ndachizonzi ndinge ndichishingirirawo kunamata, zvimwe kuda ndo zvakandibatsira. Nemurume wangu takanamata, asi ndaingogomera ndichingoti Mwari ndisingakwanisi kana kutonamata kwacho. Ndainzwa kuti handisisina kana simba. Zvino gore rinotevera mukomanashe ndakamboita senani, but makati muri muna January ndipo pandakati ndiri kuchechi ndokubva ndachizodona ndikafenta. Ipapo I never recovered because vakabva vachizomhanya neni kubva kuchechi ndikaendeswa kuchipatara ndokubva ndachizoiswa paoxygen. Madokta zvinonzi akati it was severe organ failure, but spiritually ndaitonzwa kutoti pane zviri kuitika in the spiritual world. Pane vanhu vari kuuya kuzonditora, vanhu ava vari kutocelebrata kwavari, vari kutocelebrata rufu rwangu, kuvigwa kwangu, uye zvekare nekuzoita mhiko dzavo paguva rangu. Kunyangwe zvikanzi munhu anenge arwara zvekuti anenge ava kusakwanisa kana kusvinura seipapo pandainge ndiri mukoma, asi zvaitoitika
ndainge ndichitonzwa kutoti panapa chiri kuitika, vanhu vari kutaura ndaitovanzwa, asi kuvhura maziso ndainge ndisingakwanisi, ndichingoona rima. Pavakandiendesa kuICU ndakanzwa mishini yainge ichiti pip pip pip, asi mishini iyoyo ichirira kudaro ndakatanga kuona maziso angu achivhurika. Ndakaona sekunge maziso angu mainge muine madande mutande akabva achizobviswa. Vanhu vainge varimo vose ndakavaona, asi ivo vainge vasingazvione kuti maziso angu ainge avhurika. Ndopandakaona madhimoni maviri akapindamo mandainge ndiri, akabva achizodanidzira kuti uyo ari muno tamuwana, uyai kuno. Ndopandakatanga kunzwa ngoma dzainge dzichiridzwa nehosho. Ngoma idzodzo dzainge dzichiridzwa nehosho, vanhu vacho vakatanga kuswedera padhuze nepadhuze. Ndopandakaona vakadzi vaviri avo vakapinda mandainge ndiri vakabva vachizotanga kutamba nziyo dzavo dzemashavi usiku hwose vachingotamba, asi vainge vachitamba kusaundi iyo yainge ichiburitswa nemishini yainge ichiti pip pip pip. Ndokubva ndachizoona ndava mune imwe nzvimbo zvekare. Apa vanhu vekuchechi havana kuzorora, vainge vachinamata, saka vainge vaine nguva yekuti vaindinamatira. Vaiwanzokunamata kumakuseni, vonamata masikati zvekare, neusiku kuma7. Saka kuma7 ndopandaiwanzokuona vision. Vaiti kana vakatanga kunamata, vanhu vaya vainge vachitamba nziyo dzavo dzemashavi vaibva vachizotiza. Ndaiona chimwe chaedza, ndava munzvimbo munenge muine chaedza chinenge chakanyanyisa, uye zvekare ndaiona vanhu vanenge vakapfeka zvewaiti vachiimba. Vanhu ava vandakaona vakapfeka zvipfeko zvewaiti vari vemarudzi akasiyana siyana, vainge vakawanda, asi vainge vari vanhu vakafa. Handizivi kuti sei vanhu ivavo vachigara vari pamberi paMwari vachiimba nguva dzose. Saka ndaiona ndiri mune rimwe ziroom rainge rakaita zibuilding rakakura zvekuti haukwanise kuona kuti rinotangira kupi uye zvekare richigumira kupi, asi ndaiti kana ndakatarisa pafloor ndaiona pachibwinya. Ndaiona matombo akasiyana siyana pafloor, goridhe ndichiona nemadiamonds. Building yacho iyoyo yainge iine madziro, even though ndati wainge usingakwanise kuona kuti inotangira papi uye zvekare inogumira kupi, but yaita sekunge yainge iine macompartments ekuti haukwanise kuramba uchienda kumberi, ende kumberi kwacho ndiko kwainge kuine chigaro chinotyisa. Saka madziro awo andainge ndichiona ainge asiri madziro awa atinoziva. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, asi ndaiona ari malaitsi aikwira nekudzika emacolors akasiyana siyana, ndiwo ainge achiseparata marooms kana kuti macompartments, kusvika wasvika kwainge kuine chigaro chainge chichinzi chigaro chinotyisa kuchitarisa, uye zvekare avo vainge varimo murumu imomo mainge muine chigaro chinotyisa kuchitarisa tainge tisingakwanise kuvaona kana kusvika kwavari, asi zvainge zvichiitika ikoko tainge tichizvinzwa. Saka vanhu vekuchechi vaiti vachinamata, ndaitonzwa kuti ari kunamata ndimai Nhingi, ari kunamata ndibaba Nhingi, ndinhingi uyo ari kundinamatira. Saka vaiti kana vachinamata kudaro, ndopandaiona vision. Ndaiona imwe ngirozi iyo yaikaruka yanyuka. Saka yaiti kana yanyuka yava kuda kufamba kuti inge inotora rimwe bhuku iro rainge riri kumberi kwevanhu vekuchechi vainge vakapfugama vachindinamatira. Ndopandainzwa izwi iro rainge richiti kwete nhasi Agnes, kwete nhasi. Ngirozi iyoyo yaibva yachizotendeuka yonditarisa yobva yanyangarika. Izvi ndo zvaiitika pose vanhu vekuchechi pavainge vachindinamatira. Zuva randakazofa mukoma ndakaona sekuru vangu, ndakavaona sekuru
vakasvika pachipatara apo pandainge ndiri. Vakabva vachizopaka motikari yavo ndokubva vatopinda mugedhi repachipatara vaine varume vaviri. Pekutanga ndakafungidzira kuti vainge vari varume vaviri, but ainge ari madhimoni avo avainge vainawo. Vakatanga kufamba vakapinda muchipatara. Zvino vakazoti vapinda muchipatara vari pareception vakatotanga kutotsvaka vachitsvakirwa nanesi zita rangu kuti ndainge ndiri muwadhi ipi. Ndakabva ndachizozviona ndaburitswa murumu mandainge ndiri, ndakaona ndadzoserwa kumabvuku. Saka ndichifamba ndainge ndisingachazivi kuti ndoenda sei kumba. Ndopandakabva ndachizoona amai Rudo vakazoshayika zvavo. Amai Rudo ava vainge vachigara mustreet matainge tichigara, vaitengesa vaine kamusika kavo, vaiwanzokuwaridza kamusika kavo mubhara. Saka pavakandiona vakabva vazosimuka pabhaketi pavainge vakagara vakauya vachimhanya kwandainge ndiri vakanditi, Agnes, ko zvauriwe Agnes, ko uri kubvepi? Ko zvauchiri kurwara Agnes, ko chii wabvepi? Kazi watiza kuchipatara here? Ndopandakavati ndiri kurwara, ndava kuda kufa, udzai vamufundisi. Ndokubva ndatoona kuti ndainge ndadzoswa zvekare muchipatara. Saka ipapo ivo amai Rudo vanoti vakangonzwa voice rakavati enda unonamata izvezvi, dzokera kumba. Vakateerera izwi iroro vakasiya pamusika pavo pasina vanhu, ndokubva vachizoenda kumba kwavo vakatanga kunamata. Vanoti ivo vakangonzwa izwi rakavati namata uchiti tsitsi dzaMwari ngadziwanzwe, tsitsi dzaMwari ngadziwanzwe. Fema, tanga kufema Agnes, fema, tanga kufema. Vanoti ivo ndiwo munamato wega wavakaita kuda kweabout 2 minutes. Hanzi vakanzwa simba rakabuda mavari, ndopavakabva vachizodzokera kumusika kwavo. Ipapo pavainge vachinamata, sekuru vangu vainge vakamira pareception vachitsvaka zita rangu kuti ndainge ndiripi. Vakazoti vaudzwa kwekundiwana nanesi, ndopavakazotanga kufamba vachiuya kwandainge ndiri. Asi vaiti vakafamba vakada kusvika kwacho kwandainge ndiri, vaibva vachizodzokera zvekare kureception vobva vaona kuti vainge varasika. Panguva iyoyo mukoma ndainge ndatofa nechekare. Ndopandakanzwa izwi rakataura neni nechirungu rakangoti breathe again. Mukoma ndopandakatanga kufema. Saka painge paina vamwe nesi ava vainge vachatongobvawo mukunyora my time of death. Vakaridza mhere. Nesi ivavo vanoti vakaona chipfuva changu chichitanga kukwira nekudzika. Vakabva vachizodana dokta vakauya. Ipapo ndainge ndava kugwina, hameno hanzi shoko, handizivi kuti chii chainge choitika kwandiri. Ndipo apo pavakazoita zvavakaita, I could not believe it. Apo pandakanzi ndainge ndafa kwe 10 minutes, no breathing, no what. But pandakamuka ndakatomuka ndichitonzwa kuti ndava nesimba. Vamufundisi vakazouya nehama dzikauya mukwamanashi. Ndakavaudza zvose. Vamufundisi vakati kwandainge ndichiona vanhu vemucheche vachinamata kwainge kuri kuthrone room yaMwari. Saka I started collapsing here and there, but I recovered after that. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Intercession, it is very important, especially kana uine munhu waunenge uchiziva anenge ari panguva yakaoma achinzi ari kurwara. Sometimes munhu iyeye kana ukamunamatira, munhu iyeye anokwanisa kutomuka akatopora. Amai Rudo pandakavaudza zvose izvo zvakaitika vakashamisika. Vakatoti mwanangu. Ipapo ndakatoshamisika because ndakangonzwa kungopindwa nechando ndakagara pabhaketi ndikamhanya ndikadzokera kumba. Vanoti ivo vakazozvibvunza kuti asi chiko chamboitika sei. Ndafunga Agnes, ndangofunga kumunamatira, asi vakafara chaizvo.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. What a wonderful testimony. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Hey, yeah, I also wish to see the throne room. Don't you also wish to see the throne room of God? Asanzi kune chigaro chinotyisa kutarisa kwachiri. Saka panguva iyo yekuti you'll be having an intercession, pane zvinenge zvichitoitika ka mumweya. Let us talk about this in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.